video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto ngati panakatanga kunyazoimba chaipo that was kuma 1992-93 and time yachona iyoyo tanga tichiri kuenda kumadhansi the likes of Arameja Bukati still Silverstone sound tiroera kwanzi ku Mr. C's South Tongo dana Mad Minox General Bernard time yachona iyoyo it was okay but ngoti chete yanga iri nyaya kuti mastudio ndo angasata ako studio kuti upinde mustudio zvaitodetsa. It was a struggle to be in the studio at that time because waigona kutobook studio like today wozoona mukana wekuti upinde mustudio in the next 2-3 months or 4 just to do a song, just a song and the song yacho nayo yaigona kutorera futi kana mwedzi kana 2 months futi isati yatobuda isati yapira. Saka that's how difficult the situation was by time yachona iyo. Panguva iyoyo vanhu vanaishandidzana nawo chi exactly chamanyanyoita mamite zvemasound here maita zvechi ini ndakatotangira mumasound ndikatangira musound was ndanga ndiri MC Silverstone sound ndandiri just mere MC yokuti daitopindawo main act isati yapinda taimbotanga nambopindawo naDaddy Kenzo ndiye anga ari selector wangu ongonojuta-jutawo kumboita MC uchitaura nevanhu and stuff then umbopiwa kamukana 5-10 seconds kekungoimbawo just a piece ndo mamiriro azvangu zvakaita patime yacho. So ababa kuti muzosvika muti pamangonzi ma-MC chicha chaitika kuti muzosvika that position? Well, truly speaking yanga iri nyaya kuti inini ndaingonakirwa nesound. I used to bubble pamastreets macorners chichiwaizia tichikura tichienda kuchikoro madays achona iwayo. Saka munhu akandinhonga inini ndi Mad Minox naGeneral Bernard pastreet ndichitongoita zvandaitongoita izvo zvekuti taingomira pakona tiri boys ndichingotosta ndichiita sesi and that's how it all started. Ndopandakazongonziwa hama yadzifanira kupota uchita chimboyawo kuti hanzi handikuona umbopinda naDaddy Kenzo muchimbobaisa tatori ma-curtain raisers main act at that particular time. So kana muchiti kutosta toast ndiyo kutochanda kuti tafana ikokuya isusu taitoti kutosta uri pamacorners mema uchitosta uchibhabhula so uchirova mangoma. Yeah. Alright, so pamasound timoti explainera kuti process yemasounds during that time zvanyatsofambiswa sei? Well, masound time yachona handidi kunyepa, masound aitoshanda zvaitoshamisira so zvanga zvitori nemaweights because kwanga kune masound there was Stereo One sound, Small X sound, Sweet Ebony, there was Silverstone, there was Al Kabelani. Masound anga ariko wakatoti one day, you know what I mean? Saka taitosvika patime yekuti masound aitombono clash. Sound clash, kuti clash ne Silverstone this week mangwana clash ne Stereo One chichi pomwe potomboita kana chidhanzi kuti masound ese anongonosangana. Awana pachizongonobuda one sound chete inenge yatora trophy. You know what I'm saying? Saka it was actually nice, very nice. So inagiza patime yacho. Okay. So can you really say kuti taibhorowa culture kuJamaica tichiunza kuno Zimbabwe tichizama kuda kuiunza back for ya kuda kutotaura chokwadi chacho. If you still remember kuti our independence anditi the only artist akauya kuno was from Jamaica and that was Bob Marley.
That's where we actually started adopting that Jamaican culture. So you can imagine to pinda independence tapiwa kusunguka nditasunguka isusu then tovatanzi artist ari kuya kuzotiperformera tichipemberera kusunguko rwedu is from Jamaica. Automatically, you know what happens. You know what I'm saying? Ananga asiri mayouth angatori madhara akatotanga kutonakirwa nereggae music yainayo zvikudaro. And if you look at it also during the years, when I was an artist from outside, it has mostly been Jamaicans. So it's something that was political, but it became so socially motivated. I think titorine oneness isusu ni Jamaica yacho. You know what I mean? From day one, Bob Marley was the one who did the song for Zimbabwe. Yeah. And what I would tell some artists, like I have just said, my artists are nowhere kuno kumajinji, my Jamaicans. Yeah. Saka automatically panikamika to adopt the reggae culture. You know what I'm saying? Kutilizo pinda studio. What happened was it was not actually a studio, but Minox brought this other recording equipment in Miyakawa and I also. At one time. Saka takangotanga kungo imba pa the sound system ya chito recorder and stuff like that. Topatakaita tungu tuma tracks watu waisa na dokota chi just but tuma records tokatanga kutuita kututenderera. Ona tokatori if you still remember ka track it's Mavaona ere dokota chi. Taitongo recorders just like a joke. Ona but takato recorder something and then So how did you link up Nana Major E and those other new crew? My guys are manja I used to sing on my dance go. Was the Major E angari studio and sound. And ndokanga kuina buka chi. Saka mufamba mu sound mu banezo ngosangana ni majini ma guys. Why is it? But I ndo dance kwa go studio one because it was the biggest sound at that time. Mdara uyainzani chabi. Saka taizo unosanga no madanzi momu wachito wanoita nikudaiso. Okay. Exactly. Then around 96 ndo bandakazono sangana na Andy Brown. Andy Brown akawa achiridza number 7 ground. Then there was this guy. Ipa time I know kwa Andy Brown kwa this guy Yappy Bantan. Dia angajita toasting ndoko anga waita ngirikini that song ya inzi tomato sauce. Then ajizo yakumbali kuno ndakazongo dance kwa this guy inzi Gary. He was a sound engineer and ziyo futi ma streets ndichingoita enda yoyo. Dia akazongo amazi mdara mbo mboita zimbupinda mboita zi mboro achuni. Ndovana kwira pa stage. Kana Andy Brown akati muntaza ku blazo alabuda si akuvana ku blazo. But when I started vibing manje, everything changed. Ngoma zakava zatanga kutswa ipapo. Ndoba zvakatangira ipapo. Okay. So how was it working in Andy Brown? Well, difficult. The guy was hard. The guy was very hard not to crack Baba Boy. Ngarma one. But I couldn't run as well. Inini aindifarira zvokuti takirirana tainetsana tichitasi tidayo but at the end of the day tange tingotisi tichingopusha taingopusha but mukuru wacho navanga vari mawani anga ari mawani nora Andy Brown munhu wava kuti anga asikadi nonsense handiriona ende munhu wava kuti chaanenge agwinyira ichocho ndo chaanenge achida ichocho and kana achita zvinhu zvake ukangoda kungonokanya mbichana so kana pa stage pane pamaigona kungotukirirwa futi zvakanaka ufuti aiwa anga asina mangwana. Yeah, he was that character in where yanga iri hard, you know what I'm saying? But a very good man though. Okay. But it was necessary. It was unoza kuti kana uri mukembwa
Unofanira kutosimba. You have to be very strong. Why is it? Saka at least zvakatobuditsawo mamwe mari zvawo dzanga aripo. Okay, namona and which projects did you do together? Well, takaita project yainzi More Fire Crew. Then tikaita Tigere album. Tikaita Mapurisa. That song Mapurisa, it was a hit. Yeah, so far those music takaita nayo. Okay. Makashanda usingaita. Takangotry takangomira. Yeah. All right. So I'm sure during that time, I'm sure the new crop vakabva vatanga kuita mashows ku City Sports. Mamuripo ere? Yeah, in I was there, but mashows aitwa nevafana angari masound. Ainorova ku City Sports. Wakatanga achiri masound system. Vanga usati kwangurwa nemaartist. Angari masound. Was angari sound clash. Still remember it was a sound cup clash something. Angari masound. My participate. I think once or twice. I wasn't much into that because in India and I band manje. Tanga kuma guitar chaiko na 9 Brown ona saka it was zvanga zvatosiyana. Waiziya. Uku kwanga wakuenda masound isusu tanga takuridza magitari. Tatakurowo magala nemachichi tidai so takaenda utakadaro. Okay, mamano wako. Zvanga zvatosiyana waiziya. Wow. Zimdancehall stories. Jio. Ikuratidza ma true stories. Watu wakatiisa chikwata muvengi wangu. You go die broke. Zvinotangira mughetto. Hakuna kumwe. Kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang. Kana fame. Kana mangoma anotangira mughetto. Hakuna kumwe. Kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang. Kana fame. Kana mangoma. One. Video man arikupinda mumaghetto vabuditsa masinyaya ari lit. 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit.